ati som Zimbabwe akaudzwa nyeku kwira ndege. Ah, zvese zvinokandwa pasi. Ende munhu atomubvunza kuti tikunotambira mari tichanogara pai ende tichanogara kufor how long ende mutema akangoudzwa nzi uri kukwira ndege chete anoona rima kumesa. But manje dambudziko hombe rinoitika manje kumatozika ndere kuti vanhu vazhinji vari kuperekedza munhu wani kunodya. Saka pane one akazondibatawo ndati bengenuke zvanzi tikuenda kutoo. I know it's fine but I need to know kuti ndinotambira mari. I need to know kuti pay DM mari. I need to know kuti tinogara pai tenjerara pai ende tiri kudzoka rini tikuita mashows mangani nje hanza wakanditarisa so uri kuona kunge ndiri tsotsiri ndatino hakuna body structure yematsotsi hakuna face structure yematsotsi kuti uyu kamutarisa unozoona kuti uyu imba hoyo hauyu hauyu hatinganenge hakuna zvakadaro. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it tonight.